Yakamakira basi. Yakamakira basi. Uyangani mapepa ake kudrive. Abadrive ndege. Lodza nganohwete ona majika aizimusha kune sere ngatinoziana ngatinoziana Garapasa. I used to work this guy. Aita zvima kurogota exandika. Oza ndege anokuti pinda mbega ndege ugara. Ndege always ndege bana munyango yera kadiki suka ine tuji ndege yes. Andika. Anopinga. Mina kusazwa Canada unonyadziona bana. Boza akasara mbana. Wakazama kupi kwachimbia soto kampinga. Dati. Okay, mina ndipesa. Boza pale ndanokuburukira. Nditsota chikwada mimi. Pale ndanokuti. Unozaina bank left, bank right. What's a big lift? And my crash man. Okay. It's like your language. I understand. It's like your food question. I know. Mfana mwana. Mune problem. Mfana mwana wara. Tukuro je sama apartment muna sare. Second floor, third floor. Don't worry. Tati okambo driver ndege. No. I don't drive. I Garapasi. Plane. Maria tukushika Garapasi guys. Maria tukushika ndemudenge. Okay. Sepa. Put simple. Asi kombi driver. Aeroplane. Oza panozi. Can Airbus. Kunwasika wisi. Manozirema mitani. Panozi maoveti sumgebe netonyara. Padame oveti. Moti anza anyebe munhu yakadai sei. Anonyeba uyu. Moveti bana. Kubi wakaroone kubi. Shadow pack as some for them. I was 2 years old. Ndakamanyiswa na kuba ndagenda ku. 2 years old. Quad pen wewe. I deserve to be oveti. You deserve bro. Zvakakubata bata. Zvakanda affect. Oza simple language gets like ABC tell. Zanda don't pack with me about pen. You as a person I don't can do. I will start from 0 1 2 3 4 5 6. You are 0. Ndiri 0 zvangu asika. Wait. Mamwe manyeberoka kana kamuchemeroka. But talk facts. Aiwa ma. Somebody crash. Talk facts. Ndofana kucrasha cha. Ndege. Tavas uno. Tavas. Pane umwe akunyebo. Kuno murambira sai. Chapiwa ari kupiti nyora kuti mpororo risi uri mpororo pana hauzi mpororo uri mpororo. Yo munhu kana aita driver ndege pangari I can drive but I cannot land. I can fly an aeroplane but I cannot land. Wanzwa ndakutora chikwadi. Cockpit mom. Cockpit kuno mukati. Kwapinzwa nani? Muna kasesina kana cockpit pana kupinza imomo. Amana zvinhu zvacho. Tangenda papi. Tikwenda kupi naye? Where are we going? Tikwenda kupi? Where are we going? Tangenda papi. Nandifarire vanhu nyebeni.
mane zvanga zvinodhurisa. Ndakavenganisha mwa dzangu wobo ndinye kunyepa. Hauna shamani pana shamani yako imbatu. Iwe ndapasina mina kuzokwenda ku airport Iyo. Wafunza. Ini ku airport ndakondobvira ndipana kwa sekuru wangu akwenda ndindege. Ndini sekuru wakamutaurwa. Iwe kwa sababu kuna nukira ndege. Kupana. Une mana driver ndege. Ano, no. Ayo, mati. Adziwanike masiri. Ayo, mati petse Straight out akela hivi. Kana muchida ndazobvura. Aende ku airport boziva. Uri ndege nekuda. Wenge, uri ndege. Wenge mandu. Next time ku airport hapana ari kuenda because munonozi driver ndege. I will fly a plane but I don't know how to land. Aye, mablango. Mukangokwira. Alright. Hey guys. I'll fly a plane but I don't know how to land it. I don't know how to taxi it down. Ndege unoziya. Airbus. Victoria ni Airbus. Ndina dima uraninyebera futhi. Zimbabwe mune alloy. Airbus. Unzwa. Helicopter. Yellow. Yamdara inonzi alloy here. Yanofamba yekuplay wait here. Sha, I've been there. Vanododhakwa. Mira mnambotaura. Mirambotaura nyaya yeAlloy 3. Pane alloy 3 ndiye. Unzwa mana. Ayo kana. Urambire. Mira taura. Mira pedze. Apedza uzopinda. Haisi problem yangu. Ini hamuno kundiwa. Ndofana uyigara kubhodo do. Wanzwa. Pa upenyisha ya pa live yangu. Nchinjira live yangu. Zvakadeki. Pana chichanisa ndafly helicopter pana wanzwa pa upenyu. Gugum iwewe. Aida gugum baba. Chete ayo problem yamuna yapana. Muri wewe shopping munotenga nemaziso. No problem mane vanotenga nemaziso. Saka mudhara driver ipi. Anokwira ipi ndege? Alloy 13. Patiringe kanzimu wani. Handisikuda Ukunyeba. Unotikuwadza kana. Unotikuwadza. Kuzema support yangu. Unotikuwadza. Yamdara nonzi. Ndege yake. Ndege yamdara. Ndege yamdara. Helicopter, yeah. The white like this. Do you know what the white color? Like this. Oh, that's very good. Secret kubasa. Kubasa zoto masitauri. Awazoto no mflies. Awazoto no mflies. Mapilisa ari umando nokakumwa mpaka. Ishondo. Anga jambira. It's Sunday. Musada kutaura zvenyuka. Pote mitenga kana mabhasikoro kana ngoro. Kana even idzo motikari. Kote ndege wewe. Unofoti kasesina kaika. Unokwira uchienda kupi wosaka kuna airport. Nomara paiko mushekwe. Danda towina lotopana ndege. Unaenda mabhazi kaka nozi maskati. No, skati atofusika posi skati yega. Amana drema meters. Jina temnonyebe. Abatsirwa nomwe kunyeba. Amana musanyebe kudariso. Kana uri gadi ka Itaraba azinazise kuti amahobo. Pana. Uri gadi. Money talks. Anogadzira steering yemundege. Aiwa. Pana inese pana. Excavator inoita $50 per hour. Ndikuya kuzochiremba imwe. Kauno kuti anogara. Ne excavator. Do you know yeah? I got the money. Do you know how excavator ndika? Nochera chimba chenje. State house. Nesumuza. Nokuendesa majubek. Where you save iyo wakambona pamba pane wifi marain resernon. I don't know about Wi-Fi. I don't know about Wi-Fi. Ikuchagwa isikwani. I don't know about Wi-Fi. Tokupireka But what I'm saying is what mufe makawana wifi. Saka uchima Wi-Fi ndo chimburuke. Ayo izika ndo wifi ichi. Aposa, the economy of Zimbabwe is good. It's like here. They put this thing on the market so that you share. Oza, ati nemwana muri mwana ese nene. Nakasenda billion Rottenberg. Aye, watasa akomana ayo. Ini andikwanisira manyebero Sawa, it's like na billion Rottenberg. Adi pa number 21 pa matwesa adi Africa. It's banned in America. It's like so it's like zvaunondita zvaizveka ndari kukatira fodya mwana nabva abvunza anonzi Peter 30 why are they shooting this thing? It's called poverty.
Pana ya full of poverty. Bullshit. Yo, pana. But let me tell Katrana vodka I one love. no, it's poverty, it's poverty. But who's the Aye wakani. don't know the night master Billy Robinson. Opa Chiroso. Ombe the night school pana. I need you. You must tell yourself. The school has been vandalized. Saka. No. Off There topic. is no electricity. Gogo, I can talk to you better than him. Gogo, Yeah. I can talk to Gogo. Taras kare murungwa wadanizan. Billy, what on that? Samari. Kumanaka. Amari ngwakafunda machozi. Awamirira magwenzi. Usati vakawirirana kuti Muteke, yaindipa nteke. Yakati 24 seater mwanangu. Chai used to fly sharp from Kariba. Nyika dzapindira aiwa makapenga. Wasaka umabhatuta nawe neteke but it did not know dispose hauna keni. Wakazokanda ndokakanda mabhokisi emachini. No. Uri kuyebhera. chitenini mudeki. But I can fly you anywhere, Pano. I can fly you anywhere. Hamuna chitenini. Handife ndakateerera mazwi ese unotaura ndau unonyeba. Ngokuti kanderi muzadile. Munorwa malakanats. Ane mnina kana Mundege munodyiwa nozi malakanats. Anodikira mapotatoes anodika pepe. But it comes all the way from Amana. Ne one saga mapotatoes. So you gentlemen. Nendege. Ne one saga mapotatoes. Because bona mwa service ndawa hapa bona mwa. Next to nothing. Also, Pakamkukuka ndopakampa ndini. I know any one saga. Give me right. Quote me right. I know one saga from all the way from Karo yani. Bakaro inendege. No, ne worry. 30 ne one saga. Asiuzi una urumwa wangu. No, at least Urumwa wangu. Dauri mwajuka. Thermometers. No marai. Amuzi reality of Pano. Unoza watu wamboeka Iwe vakasiona kwada zvinhu zvinoitika chete. During those days, ndopepe paitorwa nameki pawejika timari twako muchivarairwa It's not my fault to do. iwaenda nene ndinobva kumusha yachienda Warishengete. Ndatopinda nebhoti kumusha but vakashaya kukoa. Mana, why do you want Imba dzedu dzaidzii maflat besika. Kwamusha takatopinda nebhoti but kamukoa kanga it's so thin like this. Vakubira muzira via. Ndakazotorwa muchingoro. Murume anonyeba. This is the best liar in town. I'm like Never. Apinda Guinness book. Anofana pinda Guinness book. I mean, I'm like Wani munakambokwira ndege muna second muno. Ayo, you want to my reference, man. It's like I will drive. Saudi even ndakateva ndege. Utaudzwa futi andege. Koma imaku download kwa kunyeba hivi. Yes. Akambodrive ndege kupi kwe. Ikoko ndakaidzeva. Saka vakasoti uramba ndege notengesa. Azitike. Ichikoro. Aiwa, biuza utakaidrive. Ndakateva ndege. Kunama ndokura gonyeti. Wakava gonyeti. Wakambonesa yake. Gonyeti torizia. Wakambona akabata Asindege. Mira. Ande kuyapo. Aboza ndemari. Andemari ande kuyapo. Ande ndemari Saka ndemari ndani unoona iri mudenga cheda. Ausona mbona kama ananga. Ndoza uri kuona. Asi baba sakandize muno. Ambona hamna ndege. Let's be honest. Saka ndege cheda wise. Saka unosvikotesta. Uri mashiro zimbabwe unokwira ndege. Kura ndege kupi. Kana yachimbofa bambuza. Aiwa, kuna izvo ndenge kunyepa kutipa anakwenda mtakana aona tipu nokwira ndege. Aukahoya akutaura. Of course. Tatabona. Basi rapera. Atoteka ributona. Tenga. Layus. Kama kutipa anambira tomboenda tanokwira ndege. Boza ana chikoro yese Vaikwira ndege. Vaikwira ndege. Kana yachimbofa Yakamira ka. Yakamira yeka. Manje ufuzo wakamboikwira here. Wakamboikwira yakamira kudama. Akamboione. Wakamboione. Anaonera mudenga.
Uzati chimi mane muzome unyeba. Ndege no marase. Pakana munhu akaninyepera. Pakana munhu akaninyepera. Hanzi ndege no marase. Pakumara. Ndege. Sabunza handize ndege. Tula kuchitizen naro dzako tunozowaterwa nani? Waterwa nani? Ndakaotera unyeba. Natinoona big general one commando pakenboard. Ene nakasenzana nokutaura shobani. Aiwa ndati kunyeba. Kunyeba hanzi wakatiremwa nani kunyeba. No, I train people to play, but I train people to play. Ndege handinotengati kwe. Aiwa wopindura mubvunzo. Inomhara nemavhiri ekumberi kana nekumashure. Nderi pinotanga kutsika. Ekumashure. Mangani. Ekumashure. It is my battle. Two, but they are side by side. Uziye saka hauzendege. Hauzendege. Mapoint Sakadai so iwe. Kana regonyedza nokura udaro pakasi. Sakaisana nepelo. Tapalo tisenene. Pelo tisenene. I don't come to Marseille because of you. Pelo. Aiwa. You and the way you know. Dai ukatoperera ikoko. Bozi nonyeba. Eba sopareta. Class you. Msiye. Eba sopareta. Msiye. Undi. Because of you. Ayo, ona. Ona kamkoma apererwa netoroka. Iwe. Pakakumanaka. Autorire pelo. This is a serious matter. And it is a disease. It is a very, very big disease. And chirwere chinenge chatopinda muvanhu chekunyeba. Uyu akundinyebera Tanzania ndahamba kwira ndege. Every day ndoswera naye. Akutanza akakwira ndege iyoyi. Saka chachirwere kai. Chato disease. Akagirawo chirwere chagava chenharo chembanje. Unoputa mbanje. Aiwa. Disease iya manje kwairi kuenda. Answer my question. Disease iya manje kwairi kuenda manje. Unoputa mbanje. Yakuhakirisayo ini nkoma ini. Pintura mvunzi. Undati unoputa mbanje. Andiputa mbanyeni. Saka nharo ndedzi. I don't go for bush. Ndati kuairport ndapasina mino kusongosika kusvika tikabvira kudhara tichienda tiri vana tichatorwa nedefenda yebritish embassy kuairport pfire chineti Dzorei mameters kani. aidhiraivha ndekobvira kudhara Kowabuda nekukuse. But I'm not a politician. I can be a co-pilot. But you know something. I say it in front of me. Get it right. Aiwa kani pani ini handifana kubhiliva. kondege yechinonetse Ndazane mara dzandiko. inonetse Kopende kupfera vane mvura pepe. Mumagungwa pepe. inongodairino tumapotos ndege dzinotonzwa mapotos But ndinoziva ndege kune mapotosi. Ndozviziya. Ndinoziva kuti mapotosi emundege anonzi chii. Handidi kutaura Aiyo, anonzi Kwira ndege. chii. Mapotosi emundege anonzi chii. Kana tapfura nemushipi ka. Aiyo, anonzi chii. Mapotosi emundege anonzi chii. Akomana ka. ndege inotofila mapotos Inonzi turbulence. Turbulence ka. Painosheka. Anonzi matablets. unoti matemberature Inonzi turbulence ndo mapotosi acho. Vanhu ngavagadzire tara kudenga uko. apatiragogoriri Ndakutonhora yabo. doratamwa Matanga kuti mari dzakaora. ndiapana akavhurira community Community chama. I'm a godfather. I'm a godfather. Anoona chirungo I'm a godfather. I'm a godfather. Going to the community something. amena So that when pasuka yakupera tomorrow kai I'm a godfather. Because I'm a godfather. I'm a godfather. But I said I lead by example. But not like that one who lives by looting. The other one of you. The other one of you. Who lives by looting. I lead by example. But I don't set that thing. I put my emotions on one guy. Do I time? Aiwa. Ashindandikutaurira. Seyo uchiti kana waburitsa mariyo. Watotaura kachirungu. Haukunotaura chono. No, that is no wrong. It's a privilege. lazima tipe unopewa mndege nani ngokuthenga It's a drive kabo. No, it's a privilege kutora. Ndara ndine mapolisa zomosa shepa dona. It's a privilege kutora nini. Super. It's a privilege man. It's a privilege kutora nini bana.
vakapusha chiko iwe. No. Andina Rimi rwakara watochikokera mundege. is a privilege. Uye haana ndege yaanoziva kana yakafa. Anoti nyebera. Iwe unewo futi uri kunyeba futi. Bhazi vezvekwatenda zvakakararira. Iwe unonyeba uyu. Imusekere BRICS mukurema kutenga mudaurara. Indaka. Mudaurara. Taura neni. Pana kanasika, you should thank your God. Wanorara, ononamata kuti God, thank you. Na pilot. Na pilot. Use the pilot. Use the pilot. No, the co-pilot. I'm a co-pilot. Vakwana two motikari dzakatengera panhako kuti vangotenderera Tumbo tsaura paupenyu mushabeshi. apana hake Transport car. akafanana namazvinozi varinofanira motikari unoziva bhozi smart hamuzoiona zvese iye hamumubrazanengane Formula 2 azvona ma2 dzavakatekera vana. iye anakachioka chikakororake mira unonhasi atidhakweri panapa mira uri verenga wawatugumwa verenga chaibva ungada kutuka pakazonapakorekta mawedzi datinini asi vanhu vemundege indo dzevanhu vemundege vachinga magreen bottom macasolight kasolait apa pane laga makumwa chebreki varwere chasungiswa nedeu hapana kune skati ndimutengere mufana is very nuisance. What? Ane cerebral malaria is a nuisance. Ane cerebral malaria. Ane cerebral malaria. uri kuona manje zori kutanga Nazareth kuiko. Ayo. Iwe chikomane. Wana mapenzi. Iwe Nazareth chishe. Infectious disease hospital. Vanotora vanoenda TB section TB section. But ane cerebral malaria. What's a cerebral? When it comes in your brain, inokuvhiringidza unokodhumuka. Unongona kuti wotuka titapiwa. You get me? Get me right? What kepi wakapiwa neminoxi ofoti wakaitenga icerebral malaria. zvandakanyimira vanhu doro zvekuti zvinhu sezvangu zvendendi nazvo muri kumwe ndapona minoxi nembozvipindirawo musango ndega Ipo. But to be honest, you're not about to do that. batutu You're not to do that. Let's be honest. ikemikal inokoza alcohol Ipaint ndio yakaura Rex here. Pana mwe. akafa saka anomuka Don't do. romutsa Aluze. Mbona? hakutseke Of course kana kuda forge nokuna kubaisa. apa pilot anomera kamudzanga nde munhu wana andakaona anogara nepeki remadroni repacific Didn't one. ameko sarudza side reuri Ayo atora ataura chokwadi nimari chokwadi chinenge rafu Sei uchirwadziwa nemunhu. asi atoreva kutaura Sei wasara ke. ya mauto waenda pane munhu ari kundinyebera panapa ndanzi pane kunyebera mauto atonzi use achitopira ripi Vaenda. uneloprenewakambodriva iyoyo mabambu bambu Tenda mvura kaniwe. Nai. Wakamboona ndegere. Takachibata chigubu chemvura. ayo ana manondo ari kuya anudi chanozokwe kutenga nyama Tapedza nyaya yedu. apiwa Chimboenda tapiwa. Chimboenda damboenda. Ayo kani. Yani chigubu ndochibata chinoita kwara.
Iwe ngoenda chisare chizwa moto napo chimboenda kaniwe asiwo naye ora udapia webhatu amubvunza mubvunzo wani amubvunza mubvunzo wani sewewe kusangorongeka hauna urongeke saka ndine number plate ndinge ndikuzvoneni aibo nekuti unoza chii munhu anotambudzika zaanoita sei anotengera vanhu doro aine chine tsene zvawakaita hauna soni yakaio utaura chikwati experience asi wabvuma here ndabvuma ndikutambura chikwati point but uri kutambudzika but mpeniwa but do you believe kuti akambodriva ndege this man yeah auto now we talking not one ndakadriva ndege sekuru wangu vakasiyana nini vane two Dixon vakasiyana nini sekuru ona tida kutaura nyaya yekutambura fana mukutambura manje so zoda kuri uzune foni kana kuropinonza vasatosha why ndikutambura because of your uncle Sam in America going uncle Sam saka waramba hakuna zvakadaro ipo bhangira mota nekuti ini nichendoziva ndechekuti munhu akambodhiraivha ndege akazoka ndakupa good example aiwa ndakupa good example kuti ingovataurira kuti iwewe wakambenga uri vanhu vangabvumira kuti wakamboita mabhawa dzakada kusvika ikoko ona dosi rine munhu asisiri kudhiraivha ndege akambodhiraivha ndege usafamba nemajipu munhu akakwanisa kumaneja 3 ndege kasesina kafosita iwe ofunga kuti pane angabvuma kuti urisign right here zvaukaita but urisign right but zvichabvumike plus agononyora panoti biz anoti BINZ plus futi impezya ndafunga ngatichinje ngatifokase iwewe une problem iyo yekuti kana tida kuti titeze kuti titeze tikuita une problem andati ndikubatsire problem yeona nhasi baba shop nini andingaamechekesa maisa zvinhu zvirikosapana shamwari minokusakauya this is me baba vangu akauya ende ndichatofara kana akuenda mundege ndopendichachema unoziva ndege wamukwira ndegepina monaki ndopinda machi monaki wamukwira ndege ona pana mdakuitiza mano baba wako paumane katraction kesiliva apa pana mdaitwenchiba pana nowe muri mbavha iwo wakatora kanendirova iwewe minox nekuti akauya kuzimbabwe outengesa nendirova minox kana akauya kuzimbabwe hapana zvemunokwanisa kundiita untouchable agare kanamba kacho munokaziya kanamba kacho munokaziya vana munoza nhama yakoka yangu ukaimba tizo minox vakauya achanga achisendera mari takauda minox nasi minox notauya kuzimbabwe nhama yako pana iri papendi nhama yako une 7 months pana nhama yako iri papendi wakamboenda police pane fero unzi pending
outgoing mail namwe papeni mina usachikuina mana munhu amudzi rutaka 7 manze chizika kuti ndidzipe 7 manze kuti namwe Ndingosenderwa ma 200 kuti namwe uboze wane namwe papeni fana namkude talking man saka manje zvondakuita manje ndinokuza kunitengera imwe super ka amuchanwa ipe mari iwe Minox batuzi yangu chichaiti auya nopenga wemuzukuru wangu cheshe kutaura zvekutengera nawawa kana tikutaura nyaya kutaura nyaya saka mbatuti yapinda papi manje ndina mari iwe pana nhamo dzako dziri papeni nhamo dzako dziri papeni handisi kuda ndotengera Minox chimombira izvozvo hapana mari yacho ndaiwana kupi kusenusu handisi kuda najineti ona geza anenge anayo mari saka taps watogirwa ngamona geza akachinja watogirwa musoro iwe uda kudhakwa muridzi wemari asina kugeza iwe wabva kumba kwenyu wakageza anogeza ageza asi svondo handigezi svondo zvakanzi namwari musaona chamunoita ngorilaxai usaone musaone chamunoita kugeza aura oblake chamwa amanda musanyembere munhu haazi mukwasho wake panaka akabairwa hembe neroja zvakanzi pamari anada kupa katombopo hembe oze anga kutobuda nendhawu imba Odrek unza one super aiwa everything is above the body ini ndoita zvinhu zvenyu mabiro angu shawanota bodi pana mabonyo katazota bodi damaeezamufana une nharo ndibate mukadzi bata ndakuzviona nhasi few handina nyatsoona saka mambo yavanhu vari kunyebota hanzi magarenyi ari pabendekete apo hanzi magarenyi ari pabendekete zviri sei itakatoni wabata apa neapa amaita vanyepera mati adziadzi madhinga auye atauye amaita bo but panene mari yangu unozatafadzwa zvangu zvaindei nasikatomboya kuti adzidii akandomavumwa ndichataura newe utaure chokwadi awa inini zvangu nandisikakuziye pawaisenza akandomafungidzira ndichataura newe waketa chabatika hanzi madhara kondakatumira nezuro mushanda masemuita kendika anondishanda newe saka ayo iwewe taura ndakatumira sama iwe shamwari Andrew Dawson ane helicopter white ndikati mutoro ndakasitana apa tingotipangu ndingoti mangusunga Andrew Dawson is a white farmer ari best hey sha ndakamubvisa Andrew Dawson uzazvanamuitira Andrew Dawson ndiani is a farmer space somewhere in Maron but ane chifuti safari anopatira masafari zake ndianesa magetsi kumunikiri kwese kanosapira nzesa Sha, those guys used to beg me when my prime time used to stand up. Gentlemen, auntie inotanga na half 5. Also auntie inonzi
30 minutes before sunrise, 30 minutes after sunset. Get me right, gentlemen. Get me right. 30 minutes before sunrise. 30 minutes and that means gonna swallow it na 5. No time. 2 and a half. We get it. Sha inawa. Onze ndo basi. Watoto point. Wapana ndo basi. Panova ndo porola. Maupolo. Wando ndivenga. Bajeta. Iwe, tell me about that 30 minutes. Chichinoitika pa 30. Chisema chida. My rules and regulations. Why? It's like this and Mungaka. Kana mara. Ipale. It's 5 and no more. Kwanza kuna ma nduka ma long days, ma short nights and Munga mara zilale pa shooting. It's not open space. Don't want to road man. It's like this and Let's actually relax. Munga cannot give you need to give 50-50 and Kwanza 50-50. You must always Munga. Yangana kana nyati kana nzo. Ndivimane. Iliga kana ndu packs. Mtemo ndo kumonitor. Ona anzo kanonga na oti. Diamond elimination of packs. You pick up a stone like this one. It's a diamond. 24 karat. You know what you observe, what you admire, and then you put it up. Not necessarily to know the same paper on WhatsApp. Once on packs and whatever. So was on packs and whatever. It's not matter. I saw up chile. Very limited. I just say matter. Oh, matter. I saw up chile. What is it natural? Yeah. Me no say that matter with life. I don't bet. That guy is a prime minister of France. Doctor Chawai. You are man. A premier. You are Mr. Prime Minister of France. Yes, me. Anonza. I don't know. So I go to repeat. It's a 220. No, not something. 2004. It must be 2004. So I go to vima legally. Legally, my bodyguards are here. Almost got to skip at the night. What don't want to go to make shield. I shield. Akabata mugadzipi. Agarwa hippo. Patterns, but one sense safari. Hippopotamus. Exactly put it. Asiro na wala wachikori. Aiwa no shumba jenje yani. Wachikori angali African icon tourist attraction. No shumba, it was not. Yeah, shumba, you're talking sense. Shumba was not supposed to be good. Oh. You know the Anzani. It was Sisu was not supposed to be cute. And shumba in my text. Can I change my text? Shumba do want to. Akabatwa. But South Africa. Sisu is like a shumba in my text. Takatega Mugalia. It's team monitor there. Tuona udingo na mase. No, sisiwa isimoshe kuti yaisafana kurewa. Chaisafana kurewa sisiwa. Ishumba yanga yani east. Yanga yasangana ni vanhu vakawanda tourist. Yanga hunting. Illegal hunting. Illegal. It was not legal. Illegal hunting. But yanga iniga given the chance iniga not all right people. Ndito matambura. Yanzi na matambura kutambura. Given the chance Dinesh Pembele chakaura matusadu na unazima matusadu. Umiuzi. Wazo Pembele chakaura one inside job. It's like chakaura one that guy. ekufentese Pembele zimazi watu ashikufunza sema sakufunza. Sha. Just keep on talking hayo ndo zvaneta. Ndozvaneta. It's like nebruko one sorry. Briggs Chipembele chakanodhatwa zviri muchibudanga anonzi mapomani chakanodhatwa chacharowa mazuva ano avacharowa kanedemwe vanova nechenswe kadikidiki kachenswe tatora nyanga tanimana oza Chipembele last 2010 rands say 10,000 package average ngai Chipembele ngona pakanga chiona 6.5 times 10. It's almost you get 65,000 months. Unzo 65,000 months. Why did you? Saka most of you poaching yao irikuitwa mazuva is inside job ani. Wale onyebera vanhu kuti ndo vari kupocha. Kana poaching ngona nasabi ngona na wage. Ngo waanzo anti chakuti. Vanhu vari kuitwa ma incentives mind shows kuti makumita zvakawo. Ukupo. Ungana madoni. Ba muna hofu. Hakuna kana mari uchida. Inside job. Why did inside job? Since you want inside job, inside job. Saka hii kune corruption ka huku kuningi. Parks. Parks into but you have few plus chinoita kuti parks ite corruption yakawanda ka.
department risina kunyanyo monitwa Ari sikuzika even vanhu vemunyika munomuka havanei nako havatozvitarisire kuti zvinhu zvine value ndo problem yatinoita ini ndakazviona kuti kune mari bwazika maland rover aya anotengwa achikandwa kwekwa ndakazviona kuti Cruiser. No one of them. One of them saying cruiser. Land cruiser. It's very fucking expensive. But they said the parks. Malaria is substance. You must have some police. Mira timbonzwa nyaya. But they said the parks. Marino substance. You know the this is here. It's time for my police message. Park in the back. This is bindage. Labor civil service. Atinzwaro kani. tidaro kana wabva kupi apa mkuru wemasivu sevanzi munomziva taps mbonoenda uku mkuru wemasivu sevanzi It's like what is that? ndiye sekuru vauru Vari kutakura aiwa noti mndara part and parcel. no not passive No, no. anodhilawo zvake anongari pabasa I'm out of this. Why? Because Ogona Tinima Fisamur, it's like which we were. We don't go South Bank. I'm Kui? South Bank. No, not Bank. Two. Is one and four. Is that one? Blake Oh, Palek Chiwero. Voda is down. Palek Makuluin. Exactly. Voda is down. Who has Bati? When the office is not for Bati. No, that's one here. But it's not a good thing. But no, they are not getting paid. No, they're not having any name for it. Fishmonger, and I don't know pin. I'm a fishmonger. Yeah, I'm a fishmonger. Fishmonger. Akava mchamba akapinda But zvine risk because kana uchipinda mvura haadi embe nebhatani unoziva mbona zvigubu izvi tu izvi hatinyoreka ngozivhara ngozivhara chete zvisungirira chete hauende pasi pemvura tu chete ngosunga netambo hauende pasi pemvura tu izvo wakazvivhara haunyuri otoleya net Hatisutaura hatisina zvepolitics. kana 5 liter cheche Iwewe saka na prime minister wekufrance ndakamuvhimisa akarova mvuu norobhedza zvako ndakavhima nepremier mapremier majesi matsamura munotambirirwa mbomira interview kuitwa timakaimba nanariana muri madistebia prime minister right now ariko kufrance zondiani it was 2012 saka unopikisa aiwa vlad hanzi vlad haukone kutaura language yatiri kutaura because we went to school iwo paifoni mavoko ane mataki wangasikaita zvezvikuru saka wakabva sha ndaunzwa nyaya usati senharo nemunhu akutaura nyaya yekumaparks nei wamugara musango iri unoona nhasi kune eclipse iri uzvione wazviona normally eclipse inoita total pane total eclipse ane toto eclipse munogona mandiuze total eclipse 21 June 2001 kwaita total eclipse zambezi built kubva kwaye zambezi built oza total eclipse yakaita it's like this zuva rapa mwedzi unonoka ende wadakuistata ndakaistata na4 tinonoda burudania kuburudha mufana mukuda tinoenda manest adzo adia tinofunga kuti yanguva yekurara matotal eclipse yakaita 2001 so 21 nandiri kuzambezi vhari iri panonzi pachiore wanzwa pachiore mouth one of the most famous point in history but iwosewo zvavo haumufokasisa because history yako is based in history haisi problem ayo iwo ramba uchitinyebera ndeuti tifare tino kuti papoint yawavo mufana muka munhu ukamutsa amai munhu amai cheche kana kuti mamukazi vanofanira kumwanya even
nyangwari makuseni pozi mana wa ini patataza kurana no asata wena ndati ayo yapera nyaya yako yapera nyaya yako saka tatora nyepese tata nyaya ya prime minister premiers prime minister ndakavhipisa premier chineti ndakavhipisa pane this independent country yakabva mugermany manyika inosakiswa napi ndakavhipisa premier natsikasviki pane wamupodcast isekweni mudare titipiwe ayo chisekweni apano ayo tisukisa dhora amusukisa dhora mukutenga doko makutara zvewawa inanjadi wona zvazviri saka topedzisa nyaya ya premier ndakavhipisa dzisandakai andingabvisa it's not from me Slavia it's not from I still remember ndakamuvhimisa kudambia mapodcast angu masikasvike pactive he was armed and dangerous even Billy Rottenberg ane support here ani Billy Rottenberg anonzi number 1 ari pa21 pakabuda kanewspaper anonzi ani Billy Rottenberg ane masupport here yanga kutarengenzi kuzo of Africa kana tutakukereza ari munhu anonzi Peter nemagonyeti ndiye munhu akatanga kuisa mahundai unzwa hundai nema-B7 mavolvo ya is a close friend of mine zvakaoma zvakadamana wanzo ndina anonzi Patrick Rose ari paBET ndakamutengesera inonzi Sable ukanenyenga dzakadai so I sold him Sable ndiri kumarondera ura disikadzo for $3,000 atenga muka 6.5 wanzo wait sha that's my trade kungotamba nemana vasabuda sorry it's a privilege mana munofanira kuti makandoona kuti bwana kapiri ndikutaura language yaunonzwa bwana ona same level bwana means sha madmuka same level madmuka nyaya same level taura nyaya same level zvakwe ndakamubvisa same level paatanga kutenga mamotorbikes akaita nharo yaya nekwamudhara even ndakamuakambana pahandi mwana waBilly Rottenberg anonzi Peter anonzi contract anodriva motorsport no asi kutambudzika asi zvake zvanga ari pabasa excuse me chimbo zimudabata nauita edhorana ndakuisa munhu saka but ndoona kuti business